Kuna chikomana wakoma mefa majara kore kore ndiye farafani boys le sugar danza kuti watowa moipana sanga neme ndakumwa tea sina sugar kumba muri kutawa mazani takaizi kuti sugar na ndichire kune hai ndimukora kwa zvangu kamchira asi pakuti sugar yakazara pana mana makoma sugar tinayo ko boys ka enjoy munzwe nawo iripo count down ndidomo yezi kwasara 7 days already 7 days yeah green yeah I say chechi afcon chechi baby asikuta zokusanya kwenda ngirikwana kugomo kule 2025 afcon qualifier so ndiri kunzwa kuti macro mabvira kaya mama kutaura isini murungu bora mukara ye murungu yakadoma vanhu 23 saka kumberi kumanje kunenge kwakasewa kumbera kukaneta kwakasewa kuna obvire wechirinda ndobva kwayanzani prince Dube na Tino pati Tino apera mana Tino patanokwanisa kumira aiwa amira mani ndamira iko muruti uya munoti gama aiwa nenzi kama billion ndokwanisa kudoma kunodaro ari kutambira chikwata akapokonyowa nenenge neyadha ndiko ari kutambira izvizvi sokuti iye kama billion vakamutora kwakomuti pamberi paya yawe ndaona mabhuranzi nyosa zvokuti afcon 2025 patiri kusangana usadaruka iwe nayo usati tiri kusangana nekenya yacho takasangana naye mu4 nations ndobva yatiti bho ndokusangana nesu kukafunegerini kukosafa aya watoda kusanyora zvokuti ti ukanzwa kuti aiwa pati ari kusafa iwe iafcon ndovatakarwa nekenya kunekati ndisanga ukati haresing taye green futi iwewe inzvaunze nawo iripo ndechekuti toda kuti cameroon bho amadrugs anomukurira aiwa kuna kudaro cameroon tobva taisanyaura ndakuudza seya madrugs inzvemunzveka cameroon tosanyaura kenya kana tidare so tasimba saka tanga takunzi pamawarriors haparesei gwachamua ukataiva kupi uko kumauchani magona fanikandizvati kutoda zokuti ndipapaka ndototsvaga t-shirt yangu yemawarriors apa ndikuzva kuti kune dzakauya nyowani yawe zvokuti tapa kwari kutambiwa kuka tisatibvunza akuru dambo ridaidzira nechikorekore sozimbabwe rinakava period ndobasanyora referef kuna Tino Kadawere kuna Obro Chirinda Prince Dube nyosa takaita asi muri commentator ndiri commentator aiwa imimi sugar chitaka aiwa kune mchindrasa 7 days twenda kugomo sugar ripo 7 days kuti kugomo ndo uyaite zveko kugomo amposto nyeuti kugomo ndio madrugs amen ndio madrugs